Zita rangu ndinonzi muvhangeri Mangwende wekereke reApostolic Faith Church. Nhasi ndiri kuda kutaura pamusoro pechirwere chepfungwa. Nekuda kuti zvirwere zvepfungwa kune zvakawanda, ini ndinoda kuti nditaure pamusoro pechirwere chimwe chete chepsychosis. Psychosis yakakurisa, saka ndinoda kuti ndidzoke padiki ndiite narrow down nditaura pamusoro pe-first episode psychosis, kutanga kwechirwere chekunzwa zvisinganzwikwe kana kuonekwa nevamwe vari pauri kana kuti waugere navo. Regai nditi inini chirwere chepfungwa pasi rino pese, International World Health Organization inotaura iyo kuti 1 in 4 people vanorwara nechirwere chepfungwa, kana kuti vacharwara nechirwere chepfungwa mukati meupenyu hwavo, kana kuti vane chekuita kana kuti wakatombova nechekuita nemunhu anorwara nechirwere chepfungwa. Saka zvinoratidza kuti hachisi chirwere chisingazikanwi nevanhu vakawanda, chirwere chakatekeshera. Asi challenge inouya pa-first episode psychosis. Regai nditaure inini ndichiti muvhidhiyo ineyi ndinoda kuti ndigotaura pamusoro pe-first episode psychosis, ndichitaurazve pamusoro pekukosha kwekukurumbidza kuzikanwa kana kuziva kuti uri kurwara nechirwere chepfungwa, woonekwa, yatinoti muchirungu early intervention. Regai titange nekutaura kuti chii chinombonzi psychosis, kana kuti chii chinombonzi first episode psychosis. Kana tichiti first episode tiri kutaura kuti kurwara kuchiri kungotanga. Uri kutanga kunzwa kuti zvandiri kunzwa mupfungwa mangu umu, zvekuona nekunzwa zvinhu zvisinganzwikwe nevamwe vanhu, hazvisi right. Uyezve zvakunditadzisa kuita zvinhu zvandinofanira kunge ndichiita mazuva ose. I-first episode yepsychosis. Tinoti i-psychosis nekuda kuti zvinhu zvauri kunzwa zviri so unusual zvekuti iwewe wega ndiwe uri kuzvinzwa kana kuti ndiwe uri kuzviexperience. Saka muvhidhiyo inoyi imwe nguva muchandinzwa ndichitaura nezve psychosis ndichiti unusual experience, nekuti tikati psychosis vamwe vanhu zvinobva zvavavhundutsa sitere kuti oh my god. Saka unusual experience zvinova zvinhu zvinogamuchirika kwakawanda nevanhu vazhinji, kuti zvinhu zvitsva mukati meupenyu hwangu zvandiri kunzwa inini zvisandisingasinzwe mazuva ose. Ndiani anogona kurwara nechirwere ichi? It's very unfortunate kuti chirwere chepfungwa hachisarudzi rudzi kana zera. Kunyanya chinotangira pamakore 5 kuenda pakuchembera nekufa. Hachisarudze ganda, hachisarudze zera. Kune kumwe kwatakatomboona kwandakambosanganawo nekuona mwana ane makore 4 years
achitsanangura zvinhu zvaunotozwa kuti mwana ari kurwara nepfungwa. Ifirst episode yepsychosis. Chii chinokonzera kuti vanhu vaite psychosis? Zvinhu zvakawanda zvinoitika muupenyu hwedu zvinogona kukonzera kuti tipedzere takurwara nechirwere chepfungwa. Munhu anogona kukwara mutsaona, kukwara musoro, pfungwa dzake dzovhiringika. Anopedzisira akuita unusual experiences kana kuti anopedzisira psychotic, akuona zvinhu zvisipo. Kurwara kunogona kukonzerwa zvakare nekuti munhu anenge asangana muupenyu hwake nezvinhu zvinomukanganisa pfungwa, kuburikidza nekuzviona zvinhu zvinotraumatiza pfungwa dzake, zvakafanana nehondo, zvakafanana nekuona vanhu vakawanda vachitambura vachifa, chero nekudengenyeka kwepasi, kubatwa chibharo, kushungurudzwa kuchikoro, kushungurudzwa mumba nevabereki kana kuti nehama neshamwari. Chinogona kukonzerwa zvakare nekuputa zvinodhaka, nekunwa zvinodhaka zvakapfurikidza, nemimwe mishonga inoprescribwa nana chiremba. Tikatarisa pamaside effects yemishonga mimwe, unogona kuona ichitotaura kuti unogona kutanga kunzwa pfungwa dzako aidha dzichiita sedzadhakwa kana kuti dzichitanga kufunga zvakanyanyisa. Pachivanhu tinotenda isisu kuti kune mweya yakaipa, kune ngozi, kune madhimoni anogona kubata munhu opedzisira adhanganyika pfungwa, akunzwa kana kuona zvinhu zvisipo. Kumakereke kuna satani, kune madhimoni zvakare. Vanhu vanotaura kuti izvozvo zvinogona kukonzera kuti munhu arware nepfungwa, opedzisira akuona zvisipo kana kunzwa zvisipo. Your first episode yepsychosis. Now, ungaziva sei kuti zvinhu zvandiri kunzwa izvi ifirst episode psychosis, ipsychosis yandiri kunzwa iyi, kurwara mupfungwa pandakuteta kuri kutanga. Unogona kunzwa mazwi, vanhu vanenge vachitaura vari mumusoro mako, kana kuti vari kunze vakakutenderedza, kana kuti vari munharaunda, vari mumba mauri, wotsvaga wotarisa kuti ndiani ataura, womushaya. Unogona kuona zvinhu zvisingaonekwe nevamwe, kuti mumba munomu, kana kuti zvandabuda panzapo pane munhu angotanga kumhanya, kana kuti enga achimhanya achiuya kwandiri, wototiza. Asi vamwe woshaya kuti ko munhu wauri kuti waona iwewe wega isi hatina kumuona. Kune vamwe vanogona kutanga kunzwa munhuwi, kunzwa kunhuhwa. Zvikuru sei vamwe vanogona kunzwa kunhuhwa kwezvitunha kana zvinhu zvakaora mumba kana kuti pamiri wavo, asi vamwe vasinganzwi kunhuhwa kwacho. Vakuita vamwe vanonzwa kubatwa-batwa, kufambwa-fambwa, kana kuti kana wakarara pane munhu anouya achirara newe semurume kana kuti semukadzi, asi wobata wotarisa woona pasina. Ese iwayo zviratidzo zvefirst episode psychosis.
kune vamwe vanogona kufungidzira zvikuru, kunzwa kufungidzira kungoti pane chakaipa chinogona kuitika kwandiri, kana kuti TV inotaura nezvangu, kana kuti iri kutaura pamusoro pangu, kana kuti iri kundimonita mamovements angu nezvandinoita, radio inotaura kwandiri, miti panzapo iri kutaura, kana kuti kungoti kwese kwandiri kune makamera ari kunditeera. Kuti titi psychosis, zvinhu zvinenge zviri kuitika quite frequently, zvinenge zviri kuitika kakawanda mukati meupenyu, zvochibva zvakutadzisa kuita zvinhu zvaunosita mazuva ese, kungave kuenda kubasa, kungave kugeza chaiko, kana kudya, kana kungofara nekuti waakutya, nekuti pane zviri kugara zvakakuteera, zviri kugara zvichikutarisa. Dambudziko rinochiuya zvino nderekuti tingaite sei kana tichinge tichiona zviratidzo zvakafanana nekudai. Ndinoziva kuti chinhu chekutanga chinouya ndechekutya kukuru, nekuti zvechokwadi zvinotyisa kuona zvinhu zvisiri kuonekwa nevamwe, kunzwa zvisiri kunzwa nevamwe, kunhuhwirwa nezvinhu zvisiri kunhuhwira vamwe, kungofungidzira kuti TV inogara mumba mangu iri kundimonita, ndichakwanise kuibatidza kana kutoipwanya, zvinovhundutsa zvekuti kana kuti uzvitaurire mumwe unogona kutya. Zvakare kune chimwe chinhu chinotibata chekuti ndikaudza vanhu ndinobva ndapiwa label rekuti ndinopenga, handizokwanisi kutsvaga basa, kana kuti ndinenge ndakusarudzwa kwandichaenda, discrimination. It's unfortunate kuti pasi rino kunyangwe 1 in 4 people vachikwanisa kunge vachirwara nechirwere chepfungwa, people are still being discriminated. Vanonyimwa mabasa, kana kuti vanodzingwa pabasa nechikonzero chekuti adisclose kuti anorwara nechirwere chepfungwa. Saka kutaura, kuripota kunotora nguva, asi ndati chinangwa ndechekuti kana taziva kuti tiri kurwara nechirwere chepfungwa chepsychosis, iri first episode, early intervention yakakosha, kurapwa nekukurumbidza kwakakosha. Chinorapika here chirwere chepsychosis? First episode, psychosis. Hongu, good news ndezvekuti chirwere chinoti chikakurumbidzirwa chinorapika. Tikanonoka, hongu, panozova nedambudziko guru kuti chirapike, nekuti chinenge chagosa mumiri, chinenge chagara chakakamatende mupfungwa. Saka kuti chizorapika zvinenge zvakutora nguva. Nyika dzakawanda matigere, kunyanya munyika ino, kana kuti mumadeveloped countries, kune early intervention in psychosis inowanikwa mumacommunity mental health teams mazhinji. Saka zvatinofanira kuti tiite kana tichinge tasangana nezviratidzo izvi, kuona zvisipo, kunzwa zvisipo, kurotomoka kusina maturo, kungonzwa miri wako kuti uri kuitwa zvimwe zvinhu asi hakuna mumwe ari kuzviona, kutaurira munhu ari pedyo newe, waunovimba naye, waunoziva kuti kana uyu ndikamuudza haasi kuzondipa label rekuti benziro, asi kuti anonditeerera. Kana uri mwana, udza baba, kana kuti udza amai, kana hama yaunogara nayo, kana kuti mudzidzisi wako kuchikoro, kucollege, kuuniversity. Kana izvi zvichinetsa, enda kuna chiremba wako unomutaurira.